One thing that we don't do as journalists is to tell our own stories. One thing that we don't do as journalists is to use the space that we have to tell our own stories. Is it because we are too busy to tell our own stories? Is it we don't care about ourselves and we don't even know about our own stories? But I believe it is time that as journalists, when we are still alive, when we are still standing on our 2 feet, tell our own stories or help each other to tell our own stories. Most of the time, we only read or hear about ourselves when we die. But it is time that we tell our own stories now when we are still standing on our own feet. Hello and welcome. My name is Robert Tafumane and thank you very much for joining us on Sly Media wherever you are watching us from. All what you have to do is to click the like or follow button so that you'll never miss some of our exciting and informative program. Remember also to follow us on YouTube, on our YouTube channel with the same name, Sly Media Production. We are also on Twitter. We are also on Instagram and LinkedIn. But for now, we are live streaming from our Facebook page. Sekutaura wandaita isu sevatapewe nau apana nguva yatinotaura pamsoro pezvedu. Tinopedza nguva yakawanda tichikupai profiles evamwe vanhu vari kuita mabasa akasiyana-siyana mukati mekurarama kwedu muno muZimbabwe. Saka ndianiko angataure nyaya dzedu isusu? Aiwa, tatiri Guy nhasi kuno kustudio timbounza a guest vakawanda munogona kunge makambosangana naye, vakawanda munogona kunge mine mubvunzo yamunoti saka munhu iyeyu akambomira sei. Nhasi guest randinaro muno mustudio is one of the leading radio producer presenters of our local radio station Star FM. Zita ndi Owen Madon. Regai azvintroduce sezvamunomunzwa kana achita ari paradio ozouyawo kwandiri. Mukoma Ollah, sanganai nemaviewers. Wow, ndinotenda for having me. Owen, welcome on Ollah 7, the Chief Air Marshal, the Baba Occasion Man. Bye. Tirakukudzikamiza muno munasi. Wakadzikama nditika. Saka Ollah, first day rawakatanga kuenda paradio, rawakana shift yekuti apa ndiwo apa. Wapedza from experience, from what I know. Yeah. Mafoni goes akauya achiti because wakausina kutora vanhu kwakuti wakuenda wakabva wadzima foni yako kana wakabva waisa pa sign ndichibva handozozvina tapedza shift wapedza hanzi chii? My response akabva ekutanga anobva kune vanhu vanongochiziva vanhu vama friends, relatives, vari padhuze newe, you know, no, that was good. Yeah. That was the first show, but no people had a positive response kubva kune vanhu ivavo because vanenge vachifarawo kuti wekwedu adadisa, wekwedu has made it. Saka zvinhu zvakandifadza kuti ndichinzwa mafoni calls edu zvinongofadza. Yeah, it's something chinongokuunzwa kuti chinongokupawo kuti hanzi wazvifambisa sei kuti utaure pari upinda but yeah, inguva yekuti vanhu vese vangasina kuzvitarisira. Ndiyari kuti takakura nawo, you know, ndakazvimirira ndobva kumahumble beginnings kuti even kwandaka background yangu it's not so pleasing, but because kuita kwaMwari kunotisvitsa ipapo and also neshungu and the passion as well inokupusha kuti usvike palevel iro. Yeah, I know kuti vakawanda tinogona kuti my background is not so pleasing, but I believe kuti one thing that we need to appreciate first is I am alive. Because vamwe vanhu havana kuwana background yacho yatiri kutaura kuti is not pleasing. Havana background iyo yakati si handiri kuzviona. Nekuti Mwari vanogona kutipa nenzira dzakasiyana-siyana. But did you ever dream kuti when I grow up I want to be a journalist? Wow. Chinhu chandaida kubva ndichikura growing up to be a journalist. And chii chakaita kuti ude journalist, usingadi kuita teacher, nesi kana kuti pilot? Ini ndakakurira kumusha. So uchi kumusha chinhu chega chitainzwa iredio. Yanga iri cheap because pa TV autozari kusina. Saka radio ndo yatanyanya kunzwa, saka ndaifarira stereki the way yandainzwa
manga presenters achitorowa paredekera kumana patizvinizvi saka ndaingo imagina ndichitozviita so sometimes ndagarara mumba ndichangotongotaura ndega ndiri paredhiyo ndichitongorova ndiri ndega mumba pari chinhu chandakazongofarawo ndazoona ndaamachiri ndazi patizvinizvi ndaga ndichizvida kubva ndichikura but now ndatomuindustry handiti one thing tinoitika uri mufield mwapedza unokutochedzwa maauditions toda maproducer presenters obva waenda obva wanzi chichi I know kuti unogona wakaenda kune maauditions ekuma-radio stations akawanda ndoda kunzwa comment yakakudemotivate tisingataura hedu kuti ndakaenda ku-radio station yakati but wapedza kuita maauditions wonzwa munhu ari kuisa maauditions achitaura vakati chipa musoro pezvako actually when I went to first audition yangu second radio station ndandine chido chazvikuwa ndiri imomo mu-radio station ivo so ndakaitwa demo yangu then ndakazoita follow up ndizoti demo yakafamba sei because handina kuenda during time yaitwa ma-auditions evanhu vese ndakatoa kutorecommend kuti torai munhu uyu ambotase mumbomutestawo ndaimboita tumashows ndiri mutown so ndaita ma-insta promotions so someone akanona kuti chipo chako ichi enda kuradio so I went ku radio station iyoyo ndasvika ikokoko demo tape ndakarekodwa bobo but ndakazodzoka ndiri follow up rakashayika zvikanzi hatisi kuriona I felt like no pakaitwa kasabotage sabobozi kamuroere kana ira pakoyoka ndiyo nditopinda mabasa musiwo ndachida graft zveipiwo zvikanzi rashayikwa then ndikaita another demo tape ikanzi chazoteerera honestly handazomuzwa feedback rakateererwa here hana kuzoteererwa here I don't know but rekutanga rakashayikwa rechitatu tikangosiya zvakangodaro but rimwe poisa but ndinokutry but ndikati handichazodzwa feedback from the authorities but nothing but watiwa ipapo waita ma-insto promotions here in town ndaitoshedzera hembe mutown magroceries apa wakato a qualified journalist no okay usati but sepassion passion ndaita mutown mupana mashops anga ari abig chinori perekwei vachinja nomuzari promoter and also wemabanana city sports ndichinyoperekwei then anga ine mashops anga anga inawo I just want to cut you shortly and then we speak to our producer. There are some technical issues that they want to work on. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. Sly Media TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges. Rising from the ashes, our Zimbabwean celebrities have paved different paths to be the people that we look up to today. Role models, opinion shapers, and motivational figures. All of them have a story to tell. Sly Media TV presents On the Set, a show dedicated to showing you where celebrities came from and where they aspire to be. No matter where you are, local or international, we are willing to share your story on when you rose to fame. So contact us on 0772 863 484 or 0715 015 575 and make sure your story is well known worldwide. Sly Media TV, building bridges. Ukumona tangatiri kutuma shops manje mziri kuchedzera yembe $2 for two ndio chase zvandai toita ipapo mazuva iyayo ndiri mutuma shops umo
Then I remember pakatozoya mwana wakati approach a big supermarket vakati no tikona kuchita zvakuti zvinenge zvinobuda zvakanaka. So dai vambotitiro kuna Charter Road uko kuna number 15 ku downtown plaza kuna vanhu vakanyanyo akusvika zvotengwa zvinhu zvakanaka. No problem, I will come. So vakati taimbonotenga ma sound system wanga vasina the PA system. Then they bought their PA system ndobva vazondidaiza. Then ndo masira andakazita kwa bigi ndichienda ikoko kunotanga kudaidzira mushop imomo. So mushop since I'm in a big PA system ndainyatsorwa ngendoiba radio ndezvainzwika ndingopuro zvavo vachasei saka vanhu munhu uyu ndoanenge kuradio. And I remember then vanhu vaitondikompea naRichmond kurima the way andaitaura even the voice. I don't know kuti raibuda Richmond. And also I think I'm sure papa kaka-imitation kakaripo because semuchinja ndaifarira kuapa radio. So unongoni munhu anongochiimagina sometimes uchimboteerera kwaari. So ndo zvinhu zvaiitika ipapo. Ndobva ndazobva ipapo ndakurefera kunzi chimboenda ichi kuma-auditions kwandakarecommend kwandakanga chitaro kakuya ndobva ndoendawo pamwe. But then pasina mazuva akawanda ndo pandakachizowana manje pakazobuda a press advert yaitaura iyo kuti kune ma-auditions eZimbabwe Talk Radio ida kuvhurwa. Then I said, this is my chance. This is my time. So I went to Alex Park. I'm sure about 2,800 people. And the queue was just meandering. So the queue though, you know. I have to confess. The queue because the queue was too long. Niki nirimwe timu rangariri padhuze nongo asina kuzokwanisa kuuya. Then ndakangonomira ipapo chance yangu yakapinda yekuti ndichite ma-auditions. I did my best though now I don't even remember what I did that time. Audition, was it sport? Was it? I don't remember. I should be so comment or something. But then when I was on the ground, I said, yeah, nah, zangu zahiti. As audience must speak ground. So team matters njenga kamira achiita my first audition pass. So why do kataura vanhu vanoita kuti uyacha so uyabhayiza vanza baya. Watu papa in two ways. Either waenda upstairs or rowa pasi. Saka ikoshowa nzira dzakutwidzo dzodzo. Saka ndarowa vanakirwa vanonzi go up. Thank God. So mudenga mena ndiwa mini a panel of 6 judges. Yanga na Admeta Derera, ana Alice Mtema, ana apiwa timu yanga rakaunda ngari papo. Pa saka waisiko vote itafute zvinhu zvako zvaunogona. Saka kwaenda vanhu vashoma, vazhinji vaipera pasa. So ndakazona ngondoti ndapuwa script. Kana ndanchikumbiwa ndingorwa freestyle. And this is how the script. Script is there to guide you. Script no good raw to the freestyle. Then I did my best. And I saw yes for me. Good. So the channel no record next you see a voice my numbers. Just of phone right. So ndakangosa ndineka hope kuti zvichaita. Though panga paine vanhu vakawandisa. Unongoziva kuti vanhu vakawandisa kuti pa 2800 ndiyatofonerwa. Amen. But that's no papera about 2 weeks. Ndakanzwa phone yapinda. Phone yake yakachajwa mugomagomba haifana tombopera kana moto. Yakangoridzoka bona yakanzirobwa tu. Tiri andikuda. Aisi kuchazira phone call. So ndakazofonerwa vareda ku takataka pa FIBA radio ma training yedu kazaiti. But it's a game of numbers. Tatuma 20 something people. So we only need 8 from the whole group. Yamuri team yese munayo. Aunobina mapostori kuti indagara manje laki matumbo mu. Laki ndo ndakandiri postori saka chiposto chachaka chitongori papa pasa need kwenda. Saiko tatenge titori munyasha kuti achatsara kungogara waigara wakapfugama. Mabaji suka wachiti mwari kana riri basa rangu ige. Exactly. Dipinde ya. So that's what happened. Thenvatazorwa another audition type of ones now how to final. So come up with your concepts. So mnayega onzi create your own concept, then we present it or recorder, then we're going to listen to that program. Then to decided okay, we'll qualify or qualified. Then I did my concept. I'm showing idea it's actually fun. The concept that I did, the program I got Godzilla was to do with male circumcision. Then the guy type up. Then there was another phone, the ones I know you did very well. So come back, Mswakat. It's a game of numbers. Don't start at 8. So you guys did qualify.
tisati tombozva kuti studio yacho inenge iri kupi zvichiitwa ari muswani kana takazobva kuti right mastudios ari kugadzirwa akupera almost done sati tazoenda pamhepo musi wakati saka takazotanga rigorous training yatakatanga ipapa yakatitorera about 2 to 3 months nanakoma Innocent Chuma ana Leander Candiero you know those are the mentors vakati builder that time nanamdara admire derera ndio vanakazotigadzira kuzosvika 25 June my first day on air. Okay. Yeah. And I know kuti maprograms amanoita unoinvita vanhu vakasiyana-siyana uchiva interview vachitaurawo nezve about their life and vanhu vanenge vachibva from different sectors. True. Sector yaunoti apa ndakumufonera zvangu kuti munhu auye but hey from experience ka vanhu ava vauye kustudio vanhu vapi because inokatondibvunza ipapa ndokona kutokuudza kuti vamwe tokona kuti sakatomboti ngatimbomirai vanhu vapiwa problem inenge politicians ndo vanhu vanonetsa simply because of my controversy avo you know vanhu vari public offices but they don't want to be interrogated or to be interviewed mune whatever the success or my failures avari kuita you know my public offices manenge vari so when you say okay come talk to us you've got A, B, C and D avabvume kuuya you can agree bobo zvafamba azokudza last minute say no I've cancelled the interview I'm no longer coming you're now telling me last minute and ndamno kuti ndichafila in kuti ndizoisa apa so I think so far patime ndama interviews nechinechi vanhu vanoti let's say politicians then mamwe artists here and there though I think kune mamwe artists atinawo vari very professional uri kwamtu yara 7 anenge atopona 6 kana 6:30 anenge atomirira kuti ngire pamhepo koita mamwe artists ari very unprofessional zvekuti unototi tikira pamhepo na 7 o'clock anoenda 20 past 7 okupa because andiri mutraffic ndanonoka kupedza zvanachiita this okay so imwe nyaya yekuti ndo zvimwe zvinozongoti kanganisa mashandiro asi politicians vanhu ivava vashandike nawo anditi kumushande kupi ndobva parisape ndokumusha I know kune veage yako boys rako rakakura naro mese makwanisa kuita here icho nechocho in life kana kuti vamwe vako vakatadza but mukana vainawo. Hey, that one is a very difficult question. Inga sound as if it's very easy. But chakaita ndechekuti pakusimuka kwevanhu chinoitika kuti pakusimuka kwevanhu munosiyana mafungiro nemarongero nemikana uyezve zvichienda kuti mukana wakuwana uri papi uchiitei so inini ndakazvimirira ndiri munhu angagara aine chinhu chaanga achida handiradha ndakambofunga kana kuti chido chekuda kuva doctor or a pilot or anything but handire chido nechinhu ichi sandiyangoti pandiri kudhira zvinhu zvangu ndada kuti ndizvidhileya ndada kuti ndizviite ndiri mudhuze mevanhu vagara vari kuzviita so if you want to be a journalist you have to associate yourself nemajournalist vagara vari muindustry master the skill even usati wava a professional journalist zvavari kuita iwo ukwanisa kuti tozviita usati wava a professional chine chakuzongodiwa the qualification yebepa but whatever zvinofange zviitwa najournalist unofange wakuzvigona so inizvo ndakangomaster that zvakandibatsira so to some vandakakura nawo ndonatsa kuti vanhu vanga vasiri nyatsori clear of their intentions adada chii mulife make saka zvinhu zvinovanetsa right now some are still struggling to be very honest ndinorwadzwa ndikanakana kumusha ndona some of my fellow students anadzana nawo macolleagues vachitoramba vachigwesha vari mumusha mame ndichosika kuti kutofananidza kuti ndiye Ollah ndinoka pombe da kumwa chisupapa my guy ko WhatsApp zvakakiya tiri muno muri no but takakomusiya ari muno but naso chikoro muno so it's sometimes maybe it's nyaya kuplana kunochita munhu then vanhu vatema tine problem yekuti we blame it on you know spiritual whatever kuti I think pane mabad spirits zvichika pandiri zvinoda cleansing yet it's not iri nyaya yepoor planning jaja yekuti uda kuita chii so ini I think zvakandibasa kuti ndandiri very clear zvandaida kuti ndinge ndichiita saka nhasi pandiri it is because I wanted to be like this. I wanted to be a journalist. Basa redu Ollah rinotitukisa ukangoenda paair chat pando nevamwe vanhu vakangoti hapana kana comment section macommentator haatombokwanisa kuisa kana positive comment kukutuka one macomments futi anouya achiziva kukunda iwewe wakadzidzira basa racho saka how do you handle macomments akaita saiwayo Ollah unyaza kuti but munhu ari kurasika but
kukubombanda chete. Inini aneno maybe andina vanhu vanonyanyisa nawo pa social media because ndiri maitira ndozviita. My first days ndichita with this simple story, this small story. Ndiri pa radio because of this social media tanayo mazuva anayo. My first days ndichita ma-interviews yangu, so ndaiti uchiinterviewa munhu kune vanenge vachifarira zvauri kumubvunza kwete vasiri kufarira zvauri kumubvunza because simply because vanosaida naye vanosaida kwake kuti ano isusu tiro chakati family chakati. So sometimes vanhu vaya vanenge vachitwa kuataka on her behalf on his behalf. So ndaiataka now you see I've got braces, right? So mazino anga kaita kakuseparata. So this is the reason why ndanga ndisingaiti kuita any TV program. Okay. Anoona but that mazino anga ndaisina confidence. So it is the first thing chandakataka kutukwa nacho is chakati chako mazino akakadai so. I felt so offended. Yeah. Then I approached the orthodontist to say no, fix my teeth. Please. So that probably gazes will be around. But still no, it's a mistake. Yeah. Both the one are going to go what father they say. Sometimes you have to ignore the comments. Usare get those comments. Yeah. Go and read whatever that they're saying. So are kukutuka nazo and find a way to balance kuti one you are kukutuka yoga. Vato kutuka vari pa platform ya uri iwewe. Meaning watouya kuzokuona iwewe. Mafanza ako in a way. Then kwete magara nokufarira usaterere ma comments chat as a journalist kuti uri kunzi uri kugona wakapenga. No. Yeah, already uri kugora utori pa platform. Yes. Yeah, achisena now. Look at those ari kuku criticize. Take that criticism tozofara inenge chinzi constructive criticism though iri inozoleka mu comment section amuna constructive criticism. Vanhu chava ne constructive criticism vanogona kupinda mu DM okana Ollah I think yanga ikapenga but you should have done it this way so haibuda pakana zvakanaka but vanongo vachizotuka mamwe ma comments just leave it chitoenda pa reply pataika otino mu reply toseka zvako zvakanaka in a way kuti iye ndira feel bad nezvaaita so the next time pano commenta aine shungu. Ndobona nisangana newe kune mamwe ma events uri director of ceremonies uri master of ceremonies. If you ever done basa rekuti wapedza wati apa ndofunga chiinda rova but munhu ari kukubhadhara ubva wauya wati shamari kondochicho wanga uchite so far zvangu ndakazvimirira handisati ndasangana that scenario but chanaiti ndosangana nacho vanhu vanoda kuzojamba kubhadhara vanhu kuti chachindipawo mari yangu iwo ndafaiza but chimbonoro mari yangu kuti atokona mangwana Ollah now show ya flopa zadai ndoenda kuita challenge saka ndakazongoti inini kazhinji vanhu vanoda pama events awo ndakungoti give me my flat fee then ndozongoya ndisina chikwereti newe so that tichingoramba takamingira marelationship idari bo because munhu kuti azokubhadhara wapedza kumuitira basa akonanga kuti loss akakupa mari before basa that's good because that's ndikuda munhu kuti awe so ndo challenge ndakangosangana nayo yekuti zvake pakuti ndatadza kudai so akashoma ndifunda ndamboisangana nazvo maybe zvichauya saka unotozvifila here kuti nhasi ndiri kuenda muchato waRobert saka ndoda kuenda do you research assume kuti unenge wainvitwa kunoita MC pamuchato do you research kekuti character yaRobert yakaita so then mukadzi wacho musikana wauchata naye yakaita so that kana waipapo you try and be the all-rounder MC trying to capture kana uchida kunyatsova a good MC kana uchida kunyatsova a good MC anotongonzi uyu mutsvagei chinoita kuti utsvagwe nevanhu it's the way yaunenge uchiita basa rako pavanhu ivavo haisi nyaya kuti unofanira kusekesa vanhu vaya chete but chinoita kuti vaseke inyaya uri kuziva nekunzwisisa une background yevanhu vari kuitira muchato kana iri event yemuchato kana iri event maybe it's a gig or something nzwisisa kuti zviri kuitika ipapo the concept and everything kana usina nzwisisa yezvinhu izvozvo unenge utori out of touch chero ukataurisa zvinenge hazvoti good MC kuti unzi a good MC unofanira kuita research yemuchati murume usangotore mari yawo wozongowana musemuchato iva netime yekuti utombotaura nawo motombina meeting mutime moenda kuna kusadza let's go for lunch timbonodya sadza tichitaura uri kuwanzwisisa makasangana kupo wani mimi takasana kumusha kwazvimba tichididi uchinzwa nyaya dzawo then paunozoenda pastage wakuwadza zviri kwazvimba mune vanhu vekwazvimba watouya mbisa tose zvekwazvimba peso wakutonakirwa newe so vanobvata vanhu vanombonyatsoti uyu munhu wedu yes that's being a good MC kana uda kuva a good MC just research rikatipinda kumacomments kwatanga timbotaura kuiko zvakanzi naDarren Zvidzai Muza hi Ollah
Simbarashe Samaita and interesting. Tsolisani Moyo, great. Sly Wagona, the interview is great. Ollah 7 Dirukufara, this is a good interview. Thank you. Joseph Piri, Ollah S, Paida Dianga following. Tsolisani Moyo, interesting. Victor Mamvura, Ollah is great. Your voice suits your profession. Thank you so much. Thank you. And ande kumusha now that Ollah mnanakaitaura paredhiyo vanhu vachikunzwa vachita sei ngatimbosiyai macolleagues ayo anongoda mari yewawa kana wachinge wauya vamwe mayoungsters aya vanouya kwauri vachiti chii vazhinji vanotouya ndinoona vanenge vada kutobatsirwa not just mari Ollah, can you just uplift tiendo palevel rauri dai vatibatsirawo omwe tinoda kuimba mwachiti zvakati dai vatibatsirawo kuti tiende pamap so vazhinji ndizvo vanenge vachitaura pandotaura nawo ende zvinhu zvekuti ndikaona munhu paine potential ndinyazoda apa munhu anogona then vamwe ndotovalingawo nemarecording studios say go and see ningi some I even pay for the recording time to say inonoregula ningi then I'll do the payment I'll pay so that ndindaona kuti pane chipo chiripo but munhu ari kushaya mukana kuti haana mari kurecord but achigona ndo dzimwe nzira dzatinoita zo dzandobatsirana nadzo nevamwe vandinichiona basa iri Ollah rekuenda paredhiyo uchitaura behind the mic vanhu vanokutarisa as a super human being but avazive kuti unotoita zvinhu zvinokustressa in life zvokuti pamwe unogona kuti ei ndochiendere kana kubasa pamwe unogona kubva kumba kana usina kana dhora wasvika paredhiyo wamustudio zvese izvozvo zvinogona unozvimanaja sei kuti une stress dziri kukunetsa asi kumba wafonerwa kunzi amai varwara asi apa utori murodhi kuenda kubasa kavanzi mari yashota kunoku zvazoti hey pamwe murodhi madriver anenge kuti mpepe iwabuda manu but wamustudio now how then do you handle the stress here the Ollah Owen Madondo and Ollah 7 on air like the name suggests not the chief air marshal sai you are like a pilot kavari mucockpit zvokutovarwana nemukadzi kumba manetsana mambotukana nemwana ambodai apisa hembe zvadai unofanira kuzvisiya because wakatakura upenyu hwevanhu unodonedza vanhu vakapera kufa so kana uri presenter uri pamhepo you are talking to millions of people so vanhu ivavava vatori nestress dzavo pamwe dzinopfuurawo dzako kana kuti dziri shoma pane dzako but vanhu vese ivava vada kuti at least uvape entertainment uvape information uvape education vanhu vese varona zvinhu izvo zvokubva kwauri panguva iyoyo so zvinoitika kumba hazvifaniri kuaffecta basa rako but nyangwe hazvo zvichiaffecta in a way sekuti titoriwo vanhu handimaona but ukanga wapa mhepo you just have 3 hours dzekupresenta show yako so it simply means you have 3 hours of pretending like everything is okay when it's not wabuda mustudio uchivhara doro studio and say I'm not going to face my problems again kana kumba kune problem kana iri nyaya yemari yakunetsa then you have to face it again but kazhinji vanhu vanotoona kunge tisitoriwo vanhu vanorama musociety vane maproblems akafanana neavo titongori vanhu vamwe chete zvamwe zvinongofeswa nevanhu kumba ndozvandinongofeswa kumba kwangu mafamily issues enyu ndo andingorinawo kumba kwangu but sometimes we then come up nemaways ekuti tinotora time yekuresearcha patinotaura vaya totoita kuti vanhu vakapenga inyaya kuti tangotora nguva yengoresearcha then totaura on behalf of the mass chete yes handiti hanzi nataonga chizambe Ollah 7 chibaba icho thank you so much toza kuti tima industry yedu kune vamwe inogona kunge iri big vamwe vagoti it's very small but we know tine different radio stations different newspapers different TV stations do you compete toti Ollah wapinda studio handiti unoti nhasi ndoda kukunda here vekuradio station yakati kana ndoda kukunda DJ yakati I'm sure tikashanda tichidaro hazvishandike zvakanaka because competition iyoyo inogona kubuda mustudio yotozova competition outside studio whereas we are one as journalists we are one though we work for different radio stations or media houses but we are one people so why then should I compete with Robert? When Robert is doing something which is good, interesting, exciting, I should compliment Robert. Robert, you're doing very well. I listen to your program. You're doing very, very well. And also sharing ideas. So I think, program so fine. Because
yes, we are fishing from the same pool though, but the way I do my program, okay, if it is about competition, then it means there's something wrong. Yeah. If it is about the competition, it means there is something wrong. Because Zavani radio station pachayo isina kukompita nevamwe vari kunze. Ma-presenters epastation haafaniri kukompita pachawo ivo vacho. Kana vakatanga kukompita pachawo, it means there is a problem, something is wrong. So all I'm saying is, it is the concepts. In other words, the program inofire. It's not only the present, but the concept. Yeah. So if I create a good concept here, sit in, people will still tune into that program because there's a concept. Yes. So we should sell concepts, not individuals. So tikataka ku sell individuals, then pan a problem. So tochienda kunze kuti vamwe radio stations, if kandine concept iri kufaya iri kutirwa navanhu vakawanda, concept hiyo ina kuembracewa, and also nevamwe vari mu media industry cheche chakadai so chisoto chakadai so, then zvichapawo inini shungu yekuti concept yamukoma Robert ndikapa pane ka era ndichazogadzisa pakati nepakati. So at the end of the day haizova competition, but right now we take it as competition. We take it like media politics. Yeah. It is media politics. It's opposition. This is opposition. Drinks yeah. And hang out na Robert from Sly Media. No, we shouldn't. I mean, do that. T11. Yes. Let's go back to Rusapi. Tokura Rusapi, todzidza ikoko, toya kuHarare, tapaka mabasa takudai so. Ndinotaura one thing chaunoti ichi handidi kuti vanhu vachizive. One thing ichaona kuti vanhu amana makuru andakaita iti ndakazenda vanhu ka handidi kuti vazive zvinhu izvi, imbondiudze zvinhu izvi. So ndikakuudza vanhu vakuziziva. Aiwa, ukuudzai nini? Ukuudzai nini? Ndati ndiudze chinhu chausa kuti vanhu vachizive. What is it? Chariseka kuti vanhu vazizive. Okay, andifungi kuti izvi zvangu zviri out there. Handira chinhu zvizhinji zviri secret, zviri private, zvangu zvizhinji zvinongozikanwa. So I'm trying to think kuti chingava chii chisingazikanwa nevanhu. Unoziva kuti pane paurambudza kupinza kabackground kako kuti ndakazidai ndakati ayola pana basa nezvebackground panapa handiri kuzviona. But you know, in life tinokura tichiti, if you look back now, like what you wanted to say, I don't want life kuti ite so, especially for my kids as well. And it, okay, let's put it this way, ndezvipi zvinhu zvausingadi kuti vana vako vaende nenzira iyoyo that you also faced through when you're young, not because my parents they could not afford kana kuti vaikakusiya kana kuti vakakuita so, no, circumstances then probably forced them kuti vakurere like nenzira iyoyo kana kuti ukure nenzira iyoyo. Ndezvipi zvauda kuti vana vako vasapinde nenzira iyoyo iwe wababa now? Ndine I think two scenarios. Pane gore rakamborwa nzara. That was 2002. I remember. Wanga uri kupa? Ndandiri kumusha. Kwarusapi. And mutwino mama wangu ndo gore akarwara akazoshaika zvake later on gore racho iroro. So gogo wangu vakambotisiya tiri vana. Gogo wangu vanova mai vangu ndo vakandirera ini. So mai vangu vari kuno kuHarare nemutwino wavo, then gogo wangu ndo vabva kumusha kuuya kuHarare kuti vazombochengeta mwana wavo vachifunga angona kurikavha nekukurumbidza. Saka takasara tiri vana tega pamba. So pandinonzwa chinzi vana vakasara vari vega zvakadai, ndinonzwisa zvazvinoreva nepeni yacho. Ndakanyatsoona kuti zvairwadza, dzimwe nguva tasangana chekudya pamba, zvinhu zvekuti ndikazvifunga izvo handidi kuti mwana wangu inini apurwe nepani pakadaro, because takatomborana mazvezi papakatooma. Then tozomboenda kumaraini, nokona kumaraini, there's a time pane a church, the Church of Christ something kumusha ikoko yaita zvefeeding, zvekutofeedha vana nherera nechinechi. I remember that time I joined that group yenherera, though ndisiri nherera. Ndakatoenda kuko tatisa chekudya and my little sisters, so we went there tichitoenda chinodya tichididi andimona, because kwaitwa feeding every Saturday and Sunday. Saka pamwe pese apa mama musingauyi, pamwe zati Saturday yega neSunday mukutondodya uchi kufeeding, kwaitwa kufeeding. So ndatoenda ikoko. Saka chinjo ndikati look back, ndafunga kuti vana vangu ndikade kuti vana vangu vatonzi vana vaOllah vakunodyawo pafeeding. Saka ndinoshanda nesimba nje kuti vana vangu vasapfuure neipapo. Ndoda kuti vararamo a better life ino yataingoshuwawo kuti tichazoiraramo here life yakadai, but takura ndiri mumatambudziko. That's
2002 though mine inonga kazoshaika zvawo later on, but time iyoyo ndakarwadziwa zvekuti I remember chienda kuchikoro tine maputi nemangai anotoona vanhu anongota zvekungomanzwa mangai wamanaja sedessert for fun, but this taitoziva kuti no totori meal taitobika chibage totora chikwata choibva pastreet tege tovapfana zvaisanyatsoibva futi zvatotsvukira yachinja kala mangai tatova toenda kuchikoro neplastic redu because anga ari ma1 time yacho, so handidi kuti vana vangu vararame life iyoyo at all. And also life yekurarama with a single parent handidi kuti vana vangu vararame mararamiro yayo because ini ndakakura ndisina baba vangu, mai vangu vangu vari kuharare, so varoorwa, so ndaigara nambuya vangu, so vakandichengeta zvakanaka stereke, ndinovatenda stereke, but handidi kuti vana vangu vararamika mararamiro ikakago kanongorwadza. So because kuti munhu wese uchiti unoenda kuchikoro unoiti mama vangu anditengera chakati, didi vangu anditengera chakati, ndofa didi vangu autombovaziva, ndatombonzwa nezvakatombovaona kuti even imagine baba vangu ane ndebvu here unongosatozviziva. So zvinhu zvakuti zvakandimbonditi affectei pakukura kwangu inini, saka handidi kuti vana vangu vararame mararamiro. And chinji kuti inini mukoma Robert ndikudzi kuti chokwadi right now I am very close nevana vangu, ndo vandoti mafriends angu. If I get home ndikagara mumba ndoseka ndoseka ngati vanhu vakuru because ndo feel like this is my family, this is my all, these are my friends. Yeah, because handidi kuti vararame vachitya didi wavo kuti didi vanondipisa, no ngavai mafriends angu. If there's anything vanangu vanonditaura no didi chakati vachichodza kuti paushamwari hwedu nadedi. Chinoitika in life Ollah ndechekuti looking at macircumstances autaura kuti wakakura, baba namai vaseparata, baba wakutoimagina kuti baba wakaita sei, but as you grow and you make a name for yourself, Ollah Madondo is now a brand, Ollah 7. True. Baba havazouya here vachiti ndiwe mwana wangu kana kuti vada kutoya kubuilda relationship zvakaitika but zvakaitika earlier before radio. Okay. So ndopandokuti namwari kuti rimwe gore that was 2006 29 December. 2005 sorry 29 December. Ndandiri pa holiday, ndatoya ku holiday warebo ndagara kumusha. Ndatongoya ku holiday warare kuna mama wangu, then ndakatonzwa kunzi panzi pana baba vauya both kana mai guru wangu ukama vatangoudzwa kuti hama dzako vakakanza baba wako varese vauya, baba vangu bozo ndakabuya from nowhere ndakabuda panzi kanzi ndo baba wako avo that in me. And I had mixed feelings, mixed emotions. Kufara kwakauya kuti baba wangu vauya, kuchema kwakati baba wakabondona zvakamboya zvakakuwanda panguva imwe chete, but ndakaona one day iyoyo baba vangu then vakagara South Africa, vadzokera kuchi South Africa vakagonisira namba yefoni madhiza chikwashandisa mapayphone ekufona aiti mapayphone aya ndaitombovafonera panhamba idzo ndichitaura navo baba makadii kuti seiko kwachikutara handiri right mwanangu, then neadrese papa pavo kana vazofungwa kuya job rimwe gore ndo papa pangu apo kati handatenda saka ndiri mufana ndichiri kumafomu 1 ndazokura chichichi. Then ndapedza chikoro 2008 my friend andatema naye kunogara kuchitungwiza akati no I'm going to South Africa kunogara mukoma wangu, ngati mwari ndaitoraramba makemvesi ndaitorara kumba kwao kuti ndokumbia pekurara zvinhu zvakaoma like that. Akanditi ndikati mwari manje ukabaya ini ndorara kupi ndichasara nani chiita kuti tiende tese kusouth ini ndokunogara baba wangu ndine adresi. Mfeso kakati but ndine mari iri kuwanira ndichega nditsvage imwe mari apa atsvaga mari yake mfeso kana tinei ndobva atsvaga mari ndobva bus test takwira gonyeti pambudzi apo kuenda South Africa ndavafunda ndapaborder ndikati baba ndiri muroad gazei kuuya kuzokuonai. That was now the second time ndinovaona ndato 4 years later uri muroad aufa chichingeta ndirikutouya but ndatachi taperwa nemari paborder because takazotwa nemaguma takanyanya kujamba border takatisina mapassport andikuona. Saka pakuenda mari yakapirana namalaicha vanotakura vanhu vaiva saka no badharachi mari 1600 rands ina handichisina fesi wangu haachisina. Then ndo pandakazofonera baba wata South Africa side tasvika kunonzi kuUval in South Africa vakomana achichaapasina mari titongo nokuuraya kuvillage uku ndakutoiteten nemapanga nechine chibullet futi vakomana vaikati ndavafonera vanangu ina namari vakandifonera kuti handina mari yekuti ndikutori papa handira 1.6 yavari kuda like I'm here to see my father, kuti ndaura unosangana nawo. Ndakapererwa mfeso wangu atowana mukoma wake wamubhadharira mari ini ndikati baba wangu ari kuuya though vakazoya 2 days later ndiri papa kuna vanicheketa asi vaiti
tazvoda kundiuraya yanga iri yakasamira zvakanaka ndobva kuzondibhadharira zvangu ndokutanga kugara nababa vangu kwandakaita. Then we stayed for a few months but ndakudzokera kuZimbabwe. The environment ndakuifarira kuti ndandisina kujara mizo South Africa ndichingondwa zvekuti kunouraya vanhu ndaingotya plus ndakakurira kumusha pana kuzodzoka kuZimbabwe. That's how I came back and ndobva ndazotanga kuita zvinhu zvangu tiupa ndari pana. But baba vangu ndandasangana nawo but kuzoziva kuti tive neukama nerelationship yakazotanga kubuildika along the way. Then vayazochisimbawo wa a brand zvinokuitika unonga baba anenge ango proud mwana wangu but yeah it is what it is. But vanhu vari kuziva kuti Ollah nemachenera awo akaita hauna masocks. Vanhu havasi kuziva handina masocks because ndakapfeka ma-secret socks. Yeah, saka ndinawo yeah like this. Exactly. Inopfekwa nema-secret socks for its fashion. Yeah. Tinawo chief yamasho tatoti aiwa regai timbotaurawo nyaya ndomatarira titaura tiri kubhawa kwatinoita sei kwatinosangana navo saka aiwa regai titese sekutaura wangu waita kuti vanhu vanozopedzera kuziva kuti Ollah angaende kuSly Media kunotaura ipapo ndofunga vatomboonana takati aiwa regai titese tinotaura nyaya dzedu tiri ipapapo. Hatina Howard DD, very good interview. Ollah uchikura waiterera station ipi and who were your favorite DJs and who are your current favorites as well? Thanks for bringing these radio guys. Please bring in more of them timbons. Wow. Ndichipindura the last part yekuti bring more. We will bring more. Kana zvichitoita dai zvaita nekuda kwedu kana every day kuti every day tinenge tine a presenter from different radio stations havaperi kana vapera tovadzokorora inge mapoliticians ndinonyora kana kuti every day saka isi that zvichikwanisika kana every day na 9 tinenge tine producer presenter or any personality from the radio. Hande kuma questions ako hanzi uchikura waiterera radio station iyi kumusha nevenyu nanga ine mukurumbira iradio Zimbabwe. Ben ndo yataingoteerera tichinzwa na Richmond ana Eric tichikura na Eric Night ingoteerera tichinzwa ana Sela nchikwape vachiverenga mabhuku vanhu vataiteerera seke tichitonzwa kuti okay saka vanhu vandaifarira futi and ndakazonyatsofara ndazonyatsosangana nawo in person my first time. This is Richmond. This is Velan. This is Mkoma Sly Silvester of money was Sly chimbo changu. So ndaingonzwa kufara. So yeah, ndo decision ndaitira ni vanhu vacho iwawo. So the current favorite that's a difficult one. Unochera uzonzi hasha mari kuyi. Unonayo wakutawa kuti ano. I think unabvunza rakuziva. Vanakuziva but it is good but I think vese man. Vese ndo because inini ndoteerera ma-stations ese. Ndoteerera zvirongwa zvakasiyana siyana. Because kune information yawo iriko kune zvakasiyana siyana saka ufanira kungozvilimita kuti ndongonzwa zvekwedu kana ndongonzwa nhingi chete pedu. I think ndoteerera vanhu vakawanda wanda. If you ask me about Ndundu, ndotokudza. If you ask me about Patsani ndinacho chikose, I will tell you. Butterfly and Sugar, I will tell you. Miss Red ndotokutaura saka ndoteerera vanhu yes. Ambuya vakakurera vachiri vapenyu. Vapenyu. Right now vari kumba kwangu. Ndoda kuti vazoudzwa kunzi ambuya Ollah ati zvakati pamusoro pezvenyu. Ndozoda ambuya vanenge vasiri paFacebook. Enda vapinde maFacebook live. Ichokwadi. Ndoda kuti vape message yokuti vazoudzwa kunzi manzwa zvataurwa naOllah pamusoro penyu. Kuti anzi ati chii kuti ati zvakazvakatoa. Ollah vanokuti chika nacho kuchedza gugu. Oti owi. Vataure message gugu kuti vazonzwa. Thank you so much for this opportunity. Chekutanga. Gugu vangu ndoda kuvatenda. Ndakavatenda uye ndichamba ndichingovatenda. Aita ndakavatora kumusha kuti gugu I think magara kumusha. Gugu wangu akakura achigara muHarare munochiita zvibaba savo muHarare wakazoenda kumusha. Ndovatora bag ngati gugu I think zvekumusha mabho. Chimbozi gugu wangu zvekuda kushanda zvangu achizida sema ine age. She turned 80 yesterday. Happy belated. Yeah, thank you. So she turned 80 saka guchimboya mugare kunoko. So that zvichii mabasa anokuremerai munenge mamboasiya. Gugu vangu ndinovatenda because vakaita chido chekunditora ndine 9 months. Pamukaka paamai vangu. Not even a year, 9 months. Ndobva vataka kugara neni. Takagara nawo kusvika ndakuita form 3. Ndichigara gugu vangu. Saka patime yandaifana kuziva mai vangu, ndakaziva gugu vangu. So munhu andiri mai vangu wapenyu, but munhu andiri very close naye ndigugu vangu. I love my mother, I love my grandmother, but gugu vangu ndo ndakaita samai, kuti vaindibereka. At one point gugu vangu akamboita blind. Zvekuti vakatadza kuda vakazondoparwa zvamaziso. Vaitofamba nevachindudza history vachienda kuchurch vachidona vakandibereka and that history handikanganwi.
vachinitaura ndaidona newe ndichifamba newe ndakakubereka ndichidona mumagomba ndisingaoni. So munhu akaita chido chekundirera ende pandiri panapa handizive kumwa doro, handizive kuputa fodya kana kutora anything chinodhaka kana kupinda mune dzimwe nzvimbo dzisina zvakanaka. Handisi kutaura nomwana kuputa zvakaipa zvinonha zvakavanakira but ndinotaura kuti pamakudzirwo andakaitwa inini ndakakura ndi munhu wechechi because of gogo wangu. And munhu akandirera nenzira yekuti even vanhu vanonzwa mashoko anotara paredhiyo achitanga Ollah zvinoudzamu no, it's because of my upbringing. Because of that old woman vakaita rudo rwekundichengeta. So ini ndakati gogo ndokandiudza vanhu vakawanda ndosangana navo mumastreets ichi ndakachenjera nambuya wangu ndotobvunza wakaitirawo chimbuya wako because gogo wangu vandirera ndakava zvichikodzera kuti ndivaitire something chinonzi chiredzwa. Vanhu vafana kuchinzwa chiredzwa chakakosha pachiredzwa kuna mbuya wako wana warerwa because ndo dzinza rakakuchengeta kuti uve paunenge uri pasina dzinza rako iyo chari chairo uyo usingarizivi. Vana vazhinji tinoita manyingi kuti azive dzinza rako wako ndekwakati takutosiya zvoku wakutozvipinza mumusha manonge waenda which is wrong. Unofanira kuve mwana wekuti unotanga watenda kwawakabva. Mbuya wangu ndakavabvunza muda kuti ndikuitirei chii pachiredzwa. So zvinhu zvakawanda ndakava zviri small kwandiri and ndoda matenesi Zambia negumbezi kana chete that's fine I'll do that for you pandavapa zviri izvozvo but later on takakura tichigara mukaboy sky kadiki kanga kasina mawindo kakane 2 rooms but one door yanga ichishanda imwe one room yanga isina door saka kasingaishandisi nika kitchen katika very small kitchen tairara tuna gogo wangu mukitchen imomo so napedza kuda kuti ndakunda form 3 ndo pataigara gogo wangu apa saka ndakazoti gogo thinking mwari zvakati sunungurwa kudai so in 2015 ndakati gogo da kuti tingopwanya zviri panapa zvitise zvinowani. Gogo wangu munhu wekuti anga atonyorwa mumabhuku emadhona kumusha kuti dzinopuwa chikafu yacha mbeu vaitopuwa vari patop list. Saka ndakavaunza kuHarare ndikaenda kumusha ndikapwanya everything that was there. Pandaisa dzimba dzitsva pandavakira musha wakati kurei tikapenda tikaisa miti yakanaka pandachizovatakura pandati nongedza pamba penyu. She cried. Kati this is your house. Ndikati ndakuitirai because ndiri kuappreciata rudo rwamakandiitira pakundichengeta ena asana pedza kuvaitira rudo irworwo because munhu wandinoona achindikoshera zvekuti handidi kumushaya. I'm very close now. Saka mashoko ekuvatenda nezvekuvatenda nazvo hazviperi mukoma Sly. Nezvoranga ribhidhirawo ndakavaita zvimwe zvinhu zvihombe chaizvo zvinotyisa handichaziva pano asi ndozati ndo mubereki wangu saka ndinongovatenda. Aiwa tinotenda gogo. Hanzi napaida moyo Diyange Ollah, you are so talented. Taonga Chizhambe Ollah, the best radio guy. Simbarashe Ranga, keep shining Ollah. I know you from Kosa, nice. Christian College of Southern Africa. Yes. Tyler Thomas, Ollah, which church do you go and what's the name of your pastor? You seemed to be well groomed, so would like to know who mentors you spiritually. Ini ndoenda kumasowe ndakakurira kumasowe because gogo wangu ndosangana rakanga achipita so ndakabva ndakukura ndiri imomo nanhasi ndinongoenda Johan Maswe Chisham ndokwandinonamata inini. Yes. Uchikura panika food yawaida kuti ndakatanga kusenza akada kuzvitengera food iyi ndonyatsodya ndakagara ndogona kunge riri cascade kana nedonut. Iwewe ndepi food yawaiti ndakatanga kusenza ndoda kugara ndichidya food but nhasi hauchaidya but ipapo wati ndo food yandoda ndani mari yangu ndakuzvitenga. Even kumusha uchitaurwa nyaya chips and chicken now haichashamisira but uchiudzwa nyaya chips and chicken munhu ari down there kumushawo chinhu chinochichitoyera mapotatoes ayaneka chini yaka but ndaida kuzvidya neseafood ndaida kumanda kuti ndongoinzwa seafood ndoda kudya zvinhu izvozvo and ndo zvinhu ndaitarisira dzega but ndakungozvidya everyday. Autoti wakangazvaifarira zvezvia exactly. Kune vamwe vafana vechidiki vari kudawo kuitawo kupinda basa iri rekutapa nhau rekuemajournalist. Advice yawangavape ndeyekuti chii because it's not that easy. Kana munhu vachikunzwa uchitaura paredhiyo kana vachikuona uchitaura patv vanozati it's so easy, smooth sailing. Izvi ndozvikuona izvi. Advice yawangavape especially vachiri kuchikora ava ndeyekuti chii kuti kana uchida kuti uve ajournalist zvinhu zvaunofanira kuita ndezvizvi uye zvinhu zvaunotarisira zvinogona kusabuda like that. Chekutanga ndechekuti kuti uve ajournalist kana une passion nechido chekuva ajournalist
kauri chikoro ngazotakira chikoro ikoko do research pachikoro chikoro chakavakwa rini nani ndarana kari mabuilders pachikoro pana who was the first headmaster wechikoro chinochi akadeputesa nani koma first senior teachers vata pandanani. Do your research and come up with a sort of a document that whether primary school or whether secondary school or whether waenda ku university, ita your research. Kune munhu anodzidza pa University of Zimbabwe asingazite yakavhurwa rini who was the first chancellor haatozivi but anodzidza ipapo. But kana ucha kuva journalist ka tinotaura mashoko kuti uri munhu anofanira achitarisirwa kuziva zvese everything kuti okay kana kunyaya dzesainzi kunoita zvakati bozi yasaka nevanhu vesainzi uchada kuvabvunza mibvunzo uchavabvunza sei usinganzwisisi that subject. Saka unofanira kuva anoziva zvese though kana wazowa muindustry ndo zvimwe zvofanira kuzivikanwa nevanhu. Hauzowa jack of all trades. Unofanira kuzowa an area yaunospecialize in. Ingava kuentertainment anenge kunzi mabhiti, ingava uri chakati, ingava kuri kusport zvakasiyana siyana, ukara kupolitics. So unozenge wakuchimaster your art muarea yawafunga kuti nezvayo. Kana wafunga kuti ndada kumhanya ndiri kusport, ndiri journalist sports journalist, then wochinyatsonzwisisa zvinhu zvesport, matambirwo emagames, zvinoriwa kuti dai rinonzi chakati, kuti kana wakuzoripota kuitira kuvanhu vanoda kunzwisisa. Saka zvinotangira where you are and zvinotariswa nevanhu vakawanda zvokuti ndikanga ndaa journalist ndafa nemari. That's a lie. That's a lie. Journalism vanhu vese haufaniri kuita journalism une drive yemari, because ukaita journalism une drive yemari ndo paunopedzisira tinoti plagola in journalism ndo inopinda nyaya dzebribe. Either it's you unochikumbira bribe or the people you are going to interview or people you are going to talk to vanenge vada kukubribe. Maybe they are bribing you kuti usabudise story which is again killing your profession, or ada kukubribe kuti umusimudzire aende pane imwe level yet munhu iye asiri munhu ane talent or ane chipo kuti angachisimudzirwa, not to say kuti kusimudzirwa kwakaiba, but kana munhu achinyatsodeliver anogona kusimudzirika, I think basa rako rofanira kuzvitaurira rega. So sometimes majournalist akawanda anopinda munzira idzodzo dzekupedza atora mari then topedza takukupa vanhu nyaya dzisina maturo tichisiya dzine maturo. So nyaya dzinonzi dzinorovesa journalism ndo nyaya dzinonzi uyu ndiye journalist. Nyaya dzekuti munhu kana kuti tazvijaira nyaya dzodzo it means kuti we are doing it because pane chatareplace nacho nyaya yechokwadi taisiya probably papinda kanyaya kemari. Kuti uite mari mujournalism, it's all about the concept as well. Aunozonge wakutengesa to the different organizations and unofanira kuva nevision yekusa umwe munhu ane vision kuti I want to be on Star FM panoshanda Ollah, da kushanda na Ollah pa Star FM, but probably Ollah haachisina vision yekuva pa Star FM. Umwe ane vision yekuti ndinoda kuti ndiende pa Sly Media, but probably munhu ari ku Sly Media haachisina vision yekuti ari pa Sly Media akutoona ari ku BBC, akuona ari ku CNN. So sometimes usashande ungori da kugumira pakati. Ndinoona vanhu vakawanda anoti akapinda mu certain organization anoishanda for 25 years just to maintain the name. Akashanda kunhingi 25 years ndo akamirira kamarike pension anofa asina chinhu chainacho because probably kusangana mari inenge iripo but mabasa mashandiro atinoita. So iwe munhu ane chido chekuita zvinhu zvake or to form or to start your own media house, it's very possible. Sa ishanda nemuono iwoyo kana uri a journalist uchida kuva a proper journalist. Yes. As a presenter pa radio station, maartist anouya nemusic yavo mukoma Ollah music ye dzimwe dzenguva haiterereki. True. Zvekuti even pamwe ukada kuisa kumafans kumalisteners anoti hai Ollah nhasi indawo. But vanhu ivavo manje pamwe unogona kuiridza yotedza kunyatsoreceive nemafans kuti you then cannot continue uchiiridza. Munhu anosipedzera kuti mukoma Ollah muri kubhadharwa kuti muridze zvinhu kana kuti musaridze zvinhu izvi. Munombosangana here nemasenaries akadaro kuti kakawanda kacho kakatowanda kacho ndo katinosangana nemaissues akadaro. Munhu akakupa music yake ari kutoexpecta kuti utoiridza mangwana makuseni panext show yako apati toiriwa pashift yako chamwana ndatirira kaOllah kwanza ndosungana kupinda. No, it doesn't work like that.
music ukaunza we have what we call music committee. So our music committee listens to all the music that comes in the station. Total music yedu aienderana ne station yedu. Kandi inoenderana ne station yedu. So uchama you find kuti uchaterera radio station A one sound yawadoridza. Uchaterera radio station B yakasiyana ne A. Uchazvinzwa panika difference but maybe chiri the same artist but different songs. Otiniza tinotasa pa songs. Pane mamwe ana slow jams, mamwe up tempo, mamwe zvinda ne station kuti iyo yakamira sei message yacho. Imwe message yacho lyrical content. Then imwe music yatinopiwa nema artist vanhu vazhinji avasataniziva kuti kuimba kuita sei. Inenge ine imwe content, imwe lyrical content yawo imwe yacho inenge ichisweya ichituka ichita zvisirizo hatikwanisi kuiridza. Chero kava hiti kuma streets but haende pamhepo. Then also kune imwe music yedu inouya ichitoadvertise macompanies. We cannot play such music. But itokupa free airtime to Ollah 7 enterprises. Free airtime to chakati ichirumbidza toti iridzai song hangu iyi tiri kurira kuma streets. Yes, iri kuma streets but pana kuti tiri manje radio. We are a commercial radio station, my guy. We can't play this. Havazozvinzwisisi vanhu. Saka maybe dai my producers are not producer music iyi. Vachidza kuti vati song iende pa radio, do a radio edit. Kana ida kuti iende ma streets, do this. Because even ma Jamaican vanemba music yavo yekusweya ndo yakawanda. Vanoti a radio edit inenge clean version yekuti inoenda pamhepo so that inenge same song neiri kuma street but zvatisiyanei mukulyrical content. Saka vanhu vachinji vanouya neizvozvozvo vachiti apa ngausi ukundi sabotage. No, if you're a good artist unotongonzika wato pamhepo and you shine. But kana usina zvatutaura izvi unogona kurira kumba kwenyu nema streets menyu. Just that. Kana kumba vanogona kuti no, don't listen to this. Hanzi naChristine Kapfurutsa Obika, God bless you Granny. Ndovanga ndopawanga uchitaura machengetera vakakuita. Simba rashe situi samaita blessings. Simba rashe situi hanzi topinda tese ndovanga ndopangataura nyaya kucheche kuti vari masowe. Tracy Alexandre, oh may God bless you and your grandmother. Thank you so much. Love Deo Gova, how old are you DJ Ollah? I turned 30 so 16 August. Yeah, 30 years now. 30 floor. Saka vanenge vachida kuinvita ku lunch Ollah. Unofarira kudya chi vabva vagara vaziva kuti asisiri munhu wechips and chicken. Ndakaenda ku lunch kazhinji kwandinombonda zvangu kuti ndi kazhinji ndofararwa sadza neguru ndorilava kana nezibrim rekariba rakakroda so ndoriwa ndiri 1 ndiri kumbirwa ndiri 1 ndorupedza rese nika juice kangu abo exactly nemuriwo nedowi by the way tikangani babo muriwo nedowi naOllah adzipere handiti saka chazvakanaka ndekuti ngatisiye zvimwe kuitira kuti tozomuti aiwaka tine zvakati zvatisina kutaura nezvazvo obva azodzoka kuno kuradio station. Ollah, your last words to your viewers who are watching right now and those that are going to watch a bit later. Ndinoda kungotenda kune mafans ese kuti tinzi Ollah hapana Ollah pasina mafans. Hove hairarami pasina mvura saka ini ndiri hove inorarama iri mumvura anova mafans. So zvido zvenyu kunyanya zvamunenge tinge tichikuitirai masuggestion enyu munogona kungoita muinbox Ollah itai so tinogadza tinotonzwa zvamunenge muchida tokuita nekuti tikuitira imimi hatisi kuzviitira isusu. Even when we play the music hatiridze music yandirofarira inisa Ollah paredio but tinoda music yamunenge muchida imimi. Your suggestions ngauye so tonoramba tichingokutendai zvikuru nesupport yepandasvitswa nemafans. Kuti Ollah riwe a brand name mu Zimbabwe, it's all because of the fans. Saka ndoda kungovatenda. And also just to say 28 was 16 ndakatenda 30 so 16 but andira kuwana mukana wekuisa ma big celebrations so ndakaona zvikosha kuti ndive nenguva yekumbocelebrate nemafans iwaya for free. Munhu wese hapana chatikubhadharisa. So musi wa 28 tine a very big event ichatanga na 5 p.m. tiri kuchitumidza panzi pa leisure center papai. Munhu wese ari kuuya for free. Tine maartist akawanda mukoma Robert nana Sulu ana Peter Moyo ana Nati Oja Master Mambo Terere vabato wa Jehovah ana Matthias Mir vakawanda. So they are coming to perform for free kuvanhu tichimbo celebrate the brand Ollah 7 musi wa 28 it will be Sunday. So vanhu vese vanoda kuuya vakasununguka mukoma Robert tofara pamwe chete hapana chekubhadhara.
yes but drinks kumwa zvese zviripo nekugwacha yeah andi man zvanati mbotaura zvizvi imagine kuti ma-artist and everything they are doing this for free isusu ma-journalist tiri kuitirawo ola chii free andikuona and this is what I said from the beginning. If we don't tell our own stories, who then is going to do that for us? Ollah is going to come back sometime. He is the chief air marshal of radio station, but he was speaking to his commander, Robert Tafumani. Join us in the next program. For now, bye-bye. Thank you. Big businesses do not advertise because they are big. They advertise because they want to reach potential new customers. Advertising helps you move your goods off the shelves. Brand visibility engraves your brand in the hearts and minds of your old and new customers. SlyMedia TV has a package for everyone, big or small. It's called Everyone Can Stream. Corporate events, weddings, churches or funerals, we stream it all. We take your product and event to over 326,000 followers on Facebook and 96,000 subscribers on YouTube. We cross-post to over 6 pages with a reach of over 1 million followers from as little as $100 per hour. We give you the desired global reach. Call today for a free quotation. 263-772-863-484 or 263-775-964-849 or 263-773-761-800 or email on slymediastreaming@gmail.com. Sly Media TV, building bridges.